akaneta nazo manje mina mbodorika kumarondera ndakavamamisa nenhau dzongomira vasina mari chenjerai panapa munogona kuti Ikati 3, 2, 1, go. Ikati ndakupinda mgodoro. Ndani mese monyaka ndisimbisa kuchipinda. Ikati ndakuchipinda. Mobva mati chipinda. Right. Step out. 3, 2, 1. Ndakupinda mgodoro. Pinda. Ndakuchipinda mgodoro. Pinda. Ziziwa atakwenda zizi kufunga kwenyu vanhu vanofaiti breni dzakakwana womuruda kupa mari kuti azvimanikidzire pakamuromo kakadai mutaundi munoda kungwara ukasangwara unofa nenzara ende haakutaura chokwadi nemuzimbabwe mune dzungu ndoze munoda izvozvi zvekunyeperwa ndipati mubudise mari manga muchibhadhara zvinhu zvamamboona kana maboye kana munonidzokera zvamaona nonidzokera yemari yenyu kumamupe makwana muno tieni parutomirawo nemvura zvakaenda kaendodorwa akaindori mira nechidhori chemwana nyoka makambozona kubizo takangwara kwani munhu anobira vanhu vakatoisa muhomwe mufanika menzezivharo chigamba cheanda ama ndochikurire vanoda kundibata ndibatei pese pandananga panovhurika roti pega kana ndawena